Madoka chete mabuja tauya ano nhau dzomanhoko dzozuva re20 nopfumba mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutanda nenhau inohwadza. Kwai mwoto wakaita souya wekugwarasha mutungamiri wemasoja Solomon Mujuru ndo waitikapo kare nyasi manhoko anozurwa ano. Kwai kuna anonzi dog Munatsi anga ari iye agere hunde yeZimbabwe Investment Development Authority. Kwai agwarashiwa nomwoto paribagoziva kuti chii chaachiri kuitika kana kuti zvazviri kutekaira sei. Asi mwoto wacho waramba uchindoitiratidza kuti mwoto wanga uri kupisiwa kuti munhu apfe. Idi zvakatooma. Anga achifanira kusangana nomutungamiri wenyika nyasi zvokutoti paribe kuzoitika musangano uyu. Hino kuti zvichapera mushechere kana kuti pane zvimwewo zviripo. Ticharamba tichiringa kuti vanenge vachitireketa kuti kudini. ZBC nyasi kwai yagoisiwa muChirima chaimo makuseni apo wadzimiwa magetsi. Heno kuti zvamboita sei nepfenyuro dzese dzinotepfenyura nozvivhitivhiti panga pachiribe kana chibodzi chiri kusenza. Zvakatooma mabi yangu. Nozuro kwai kuno ndege yakambosenzesiwa nawachiwenga kuenda kuChina pawagohwara paye yakauya kubva kuDubai ikasvika ita yakanguwa bva yabenukapo kare kuDubai paribagoziva kuti zvii zvayakanga yaiya kuoita kana kuti yakanga yauya kuotora ani. Asi vamwe vari kureketa kuti pano munhu anonga akahwara chete yaakuendesiwa kuDubai kuorapiwa. Ticharamba tichiringa kwazvinoperera. Mhuri yogwicho rakaurayiwa nevanhu veZANU-PF nyasha mawere ragoti iro kune vanhu wati ndo ZBC wabva kumba kwawo wanga vari kuda kuti vanhu wanyepe kuti kwai nyashayu aribe kupfa nomawanga okuurayiwa nokukubiwa kwaakaita noZANU-PF. Idi zvakatooma. Kana chiri chokwadi aiwa zvisvinuba zvavanenge vari kuda kuedza kuita zvinhu. Wanotsigira MDC Alliance kureketa kuno waita chinhu chinotohwadza vazhinji wasingaitsigiri nokutoti wakwanisa kusimudza mari inoita zviuru 100 zvomari yekuAmerica padandemutande kuti wagoedze kutenga motika inosenzesiwa nayaChamisa. Watiwo motika iyi iri kuda 120 zviuru zvomari yekuAmerica. Asi ipapa pandosara basi mari iri pasi pozviuru 20 zvomari yekuAmerica. Idi waita chinhu chinofadza. Kwai hurumende ipapa yakutoedza kutora mukana wokachirwere katsva kodziwa mupengo kari kuburika kuti iite zvokumisa pari kuitiwa sarudzo. Idi kwai wanga wari kutokwena munhu unokasiyamwa kuti zvireke kugoitika zvosarudzozvi zvokutoti kana mugore ra2023 zvikaramba zvakadari paribagoziva kuti kuchaitiwa chete sarudzo kana kuti kunenge kuribe. Kwai wakuru wozesa wangangopinziwa mushishi nomutungamiri wenyika nokuda kwokuti wari kuramba kuti wapinde mudhiri rokuwakiwa kotambo yemagetsi inoita makiromita 24 iyo kuti iise mwoto wemagetsi kuisiwa mugodhi kumvuma. Kwai mugodhi uyu ngosimbi dziri kuda kuti dzinge dzichibikiwa ikweyo. Heno kuti zvichapera mushechere nokuti mutungamiri wenyika kwai agotoringira nosimba rese ipo paakaringirapo. Wanochengeta mari wofoseti kwai wagotanda kureketa kuno kuburitsa kuti wakazviita sei. Imwe mari yakatobatiwa asi imwe ichiri kutsvakiwa zvokutoti ipapa tiri kutoziva hedu kuti pasi petsoka wachiri kukona kutsika nokukubiwa nomapurisa. Idi mapurisa emuno aiwa anozvindikita vanhu zvinotohwadza unoreketa kunyange nezvauribe kuita zvakatooma. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kubva musi wechitatu peturu inenge yakuita marandi omunyika iyi 20 masendi 36 zvinova zvinhu zviri kutohwadza vazhinji nokuti mwedzi wokutanda kwegore rino chaiwo pakange peturu iyi ichiita marandi 14 chaiwo. Zvakatoita kunyangariwa chaiko. Heno kuti zvichapera mushechere. Zviri kutohwadza kuti sadhaki yese
yabisiwa mukutekaira kuenda nyika dzokumusoro kwepasi rese. Wese wari kundonenedzerai kukachibereko dziwamupengo katsvaka wachiti kakatandira ino, asi iko karibe kutandira ino, zvakatoita kuoma chakwadi. Mukuitawo kuribe kukwana ikoku, Rwanda yatobatanawo nenyika kurambidza nyika dzose dziri dzasi kuAfrica kuti dziende koshanya kuZambia kuRwandako. Zvakatooma unosaya kuti kohokona hwakuruwa wachida kuedza kuita hunhu huribe kana nzero hwakadari. Ticharamba tichiringa kuti zvichapera mushechere, asi wazhinji wanhu wamunyepa padandemutande kuti ari kuita zvokuhwara iye Kagameyu. Kwaya akamboita mutungamiri wenyika Arthur Mutharika ajiwa nonyaya kudare nochokuita nebumbiro romutemo kuMalawi, zvokutoti ari kusaya kuti woita sei. Ipapa kana ajiwa nonyaya kudare pachiribe kumwe kwokuenda. Ticharamba tichiringa kuti anenge achiita sei, penyu achaita zvimwe, asi agotonzi bato rache rigobhadhara mari inochokuita nonyaya iyi yese. Chikwata choManchester United chagoita kuti chiise munhu anosanobata matomu okurayiridza chikwata akwaya anonzi Ralph Rangnick, uyo aringirwa kuti ipapa kana akapuwa mapepa okusenza muBritain achaita basa rokuti chikwata chisimukire. Ticharamba tichiringa kuti zvichakoneka chere kana kuti anenge andori manyepo. Takadaro zvedu mabi angu, nyasi tagumira pano pamuvhuro zuva ratinoyeuka makomborero harizwishe akasungiwa mujeri naNyasi. Murinzike zvisvinu tiboya nehwedza. Ndini MhanduweWeNhau.